pamusoro imangu pamusoro edare ndauya nenyaya yakambopinda mudare menyu musi wa24 January iri nhau yakamhangarwa naTekla Marimo akabatana naEnway Marimo akabatana naNenad Marimo vachimhangarira Claudius Marimo. Iri nhau yezvine zvimadzawara. Iyi nhau yakapinda mudare iine vanhu vakanga vaine shungu kubva varayirwa mudare kuti vambopomhodza vasawane chavanotaura panhau yenyaya, vambopiwa nguva nekuti nyaya yavo yakanga yakarema. Kadare rakambomisa kukurukura nyaya yavo nekuda kwekurema kwenyaya yacho. Yakazonzi iendere nhasi musi wa7 February. Tekla Marimo akanga amhanara achiti Claudius akataura iye kuti sei mumusha wenyu usingafiwe asi muri varo here. Nyaya zhinji akanga achiri mumaaudio mufoni make. Claudius akati baba vedu havasi mwana wekwaMarimo anovanzi Isdor Marimo the late. Then Claudius Marimo in defense aiti ndakati musaite zvinhu zvakaipa asi handina kuti mumusha menyu uri varoi. Ndakati dai mabatanawo sevana vekwadzawara. Ambuya vedu vakambotiza musha kumwedzi inoita 7 months vakazodzoka mumusha. Sekuru vakafa 1969 ini ndakazvarwa 1959 asi isu sevakomana ini nevakoma vangu takanga tadedzwa nababa vakati ivo Isdor Marimo haasi mwana wepano. Ini ndanga ndine 14 years nguva iyoyo. Tekla akanga aenda kunotora mombe yecheredzwa asi paakadzoka haana nyama yakanga adzoka nayo nekuti nyama yaifanira kushiyiwa nemusha wese asi yakashiyiwa nedzimba mbiri chete. Kwakava nekunzi macontributions akabva kuna Sabhuku. Sabhuku anoti Claudius haateerere musha uye hawe kumusangano kana achinge adaidzwa. Then vakanga vanzi vaende vazodzoka kudare musi wa7 nyaya ichiongororwa nama. Azvita wadzawara makadiko makadikokurwa ndakadiko muri kumbawo tinadzo kwana naombero ndaona nge vashoma mumadzimai ari vamwe vaendezve varamwei vadairereka vari muno munhu avanana vatitangire kubva kuna maya Anyway, Marimo ndi mwana wa Isdor Marimo. 7 ndini yawo. Alright. Kwanzi vazvije Marimo ndi mwana wa Isdor number 9. Okay. Ndonzi Tekla Marimo ndinodambira Isdor. Alright. nina wadzawara vasaba naIsdor. So muri baba kune vana. Alright. Ni Manat Marimo. Firstborn ya Isdor. Firstborn ya Isdor. 50. Alright. Okay. Wadzawara. Ndimi samusha wehuri. Alright, up. And the second from last. Or Manawa is the Tekla Marimo, you know. Okay, up. Alright. Up. waIsdor. Alright. Yeah. Ndiri wa Isdor. Ndiri kumashure kwa Isdor.
ana baba ino akasiyana mai ino akasiyana. Alright. Boys to know. Ini ndiri munina waIsp. Okay. Ini ndonzi Innocent Mnyawe. Ndiri sekuru kana kuti ndini tezvara wamarimo. Mwana ndonzi Yambayo Mnyawe. Okay. Ini ndonzi Claudius Marimo. Ndiri mwana wa ndimuzukuru wa Marimo naAmbayo. Mwana we second born yavanonzi Nyamaya. Alright. Atendrende. Yanpe mure wangu vandu sutso. Mure watore. Maita yenyu. Ngaitingosimudzira kubva payakaperera svondo rakapera kumashure. Muchidimbu tese taivemo taizwa zvaitaurika nekuita sei. Tingangoda kutangira pekuti Baba Claudio Marimo makati pandaiudzwa izvi. Handisini ndega ndaiudzwa, yanga isiri favor. Taiudzwa takawanda sevana vakomana. Nhasi unopanga iterwa vamwe vana vakomana vamwe navo vanogona kupupura mazuva amaitaura. Kwete. Maita yenyu. Tikuona zvakare kuti maiti ndakaudzwa nana baba. Ana baba vamakataura pana Amabwe, aJohani naShadrach. Ndovatatu vamakati vakakuita sei. Pane imwe mhuri here kwaJohani, yekwaAmabwe neyekwaShadrach iripo yakamuzviudzwawo nhasi nomudare inopupura. Yakambozvinzwawo. Hamunawo kwaAmabwe ari muno. Hamunawo kwaJohani ari muno. Munongoti ndino kwaNyamero ndo kwaIsp chete chete. Pane zvamakataura svondo rapera. Pane umwe umbowo here wamwaya nawo unotsigira nyaya yenyu panyaya makataura. Ndingati ndine zvinyowani pane zvandakataura ndingati ndine zvinyowani zvandakanoresearcha ndakawana. Asi kuti kana mukana ndapuhwa ndine mamwe mazwi andingade kutaura andakakwanisa kupika papo kwakaita payakatonga. Okay. Saka muno mudare manje sekumara kwakatwa nyaya yange yanzi deformation of character. Kupomerwa uye kutaura zvisina umbowo. Andinomangara kwakaitwa direct. Iyeye kunzi akufiwe takaibvisa takaiwira ndaikwa handisi. So kuno kudare bata redeshi emadzimambo toshanda neumbowo hwauya. Umbowo hwauya pano. Zvataurwa ndozvatoshanda nani? Zvatoshanda nazvo. Panyaya mataurikiro ayakaita svondo rapera kumashure. aClaudio Marimo munonyatsobuda pachena, hapana chamakataura chakanyatsogutsa dare kuti aizwa una hasi mwana kwaMarimo. Paumbo hwese hwakaya kudare svondo rapera. Tichinyora, tichiteerera vanhu vachitaura, tichizoteerera mavhidhiyo taakumba zvichibuda pachibanda. Hapana umbowo hwakanyatsobuda hwakati tsvikiti unogona kutaura kuti Isp hasi mwana kwaMarimo. Pane zvaitaurika zvichiongororeka tichitarisa. Makararama makore akawanda naIsp kubvira pamatanga kuzviudzwa mune 10 years. Kusvika iko zvino mane makore amunawo. Makanyarara mumusha. Muchigara mese naIsp muchikudzana noukuru hwenyu nemadzinza enyu nezera renyu. Mabasa ese aida kuitwa emhuri. Muchiita mese makabatana naIsp. Makataura kuti aShadrach, aJohani naAmabwe ndo vakakuudzai nyaya iyi. Mudare makabuda kuti aShadrach ndo vakatopa Oren mombe dzekurora. Ona kupisa pazvinochita. Zvakabuda kuti mudare mupi? Zvakabuda mudare muno. Mudare makabuda kuti ana atete
vamarimo vane mumwe mwana wakatotumidza zita rekuti Regina. Handiti kutaura zvamarimo wacho direct. Handiti vatiri kuti nhasi havasisiri vakunzi ndovane nyaya dzipi idzo dzavabereka isto. Vakabuda futi zvakare mudare kuti vaitika zvese izvozvizvi pane nhaka dzaitogarirana. Aizvi vaitogara nhaka dzavakoma wavo vaitotambira nokushandisa nhaka nokushandisa zvinhu zvavakoma vani zvevakoma wavo. Imi muripo, hapana kana chakambotaurika papi, hapana kana chakambotaurika ipapapo. Zvakabuda kuti zvakare kuti kune nyaya dzakatomboitika dzeuripo aripo dzengozi. Taura zvaingobuda muno, ndozvatutaura muti mafacts aibuda muno. Zvakatoitwa zvitungamirwa naIsto. Hapana akapikisa, hapana akaita nharo, hapana akaita sei. Dare rakaongorora zvakare kuti vaning'ina imi muna Edho mutori mwana. Vaning'ina vaEdho vachiripo. Nhasi unopana hapana kutaura kuti ndinozviziva kana ndakambozvinzwawo kune vaning'ina vani, kune vaning'ina vaIsto. So dare rakashaya umbowo hunobatika panyaya makataura kuti aIsto havasi mwana wakamarimo. So dare rakapedzisira raona nyaya yenyu senyaya yekuti yakangotaurika nokuti pamba inogumbuka, pamba inokusawirana kwangwaita sei, kwangwaitika nenyaya yenyama. Dai pamba pasina nyaya iyoyo yekugumburana nezvakaitika izvozvo, mashoko aya pada haibuda. Dare rakaona futi zvakare kuti mumusha mune dare chikurikidza nokutombodudza kwamakaita imimi kuti ndakatombofunga kunoudza baba kuti tigare dare. Handiti rakaona dare riripo, hamuna kuzogara dare asi makafunga kutaura mazwi ayo. So muchidimbura dare rakaona kuti hapana umbowo unogona kutsigira kuti aIsdo asi mwana wamamarimo. Dare rakaona kuti aIsdo mwana wamamarimo tichitaisa magariro nemararamiro nezvamaitirana semhuri, muchifambidzana, muchiita sei, muchiita zvese zvamaita. So dare rakati aIsdo mwana wamamarimo, aIsdo mushawasha, aIsdo ndimambo Chinamora. So baba marimo Nathan, baba marimo Claudio, hamuna kuudza umbowo hunogutsa dare. Kana nhasi hapana umbowo humwe hwauya hunyowani hunogutsa dare hwokuti Isdo asi mwana wamamarimo. Naizvozvo dare nhasi unori kutaura zviri pajekerere kuti mhuri yekwaIsdo zvakaitika zvazvo. Dare rashaya umbowo, amarimo vashaya umbowo hunotsigira mashoko avo aitaura. Chirwado vakataura nogumbuka. Chibva takurudzirana kuti mumusha kana takagumbuka sei, kana takatsamwidzana zvinengei, ngatizive mashoko ekutaura, ngatizive pekutanga, ngatizive nepekugumira. So dare richipedza richipa mutongo panyaya iyoyi ndeyekuti mambo vachitaura muno vakati murimba yetsvimbo, murimba hombe yeumambo, makatukana matukana paumambo, makashorana mashorana paumambo, mazvidza dzinza, mazvidza rudzi, makatuka amarimo, matuka mambo, mazvituka mega. So dare rakaona kuti zvakakodzera kuti baba Claudio Marimo mubvise zvavakanzi nana asekuru. Takanzi kuti kwakamboendwa kwataurwa zvakataurwa. Handiti ndafara nhasi varipo, vati varipo vabviswe zvakataurwa nana asekuru. Mupe zvakataurwa nana asekuru, hanzi mombe nembudzi ndizvo sekuru. So dare kuti zvinhu izvozvo zvibviswe, zvinhu izvozvozvo. Asi kana yakuno nyaya zvinhu zvinobviswa kuburikidzwa nedare kuno kwaChinamora. Handiti aChinamora ndokotambisa chii amunyawire zvinhu zvavo. Handiti muripo wakataurwa nana sekuru ngaubviswe wakadaro, uye neunana sekuru wakaita se wakadaro.
Dare rakati zvakare pamusoro paizvozvo nyaya yasanganisa vafi yasanganisa vashawasha vese. Imba yaMarimo imba hombe kumhango wevashawasha, imba yetsvimbo imba hombe. So baba Marimo uzi mubvise zvakare nedare mombe imwe chete inotsika ichaunganidzirwa vashawasha vese vana murehwa vese yourayiwa vanhu vese dzinza rese varipo, vakuru vedzinza nevanoziva tsika dzedu nechivanhu vachitukirira mhepo iyo isuduruke vachinyaradza vafi kuti nyaya isazodzokera futi nokuti yabata vakafa nechiso. Mombe yechipiri muchaibvisa inouya kudarwa mambo yodedzerwa vashawasha vese toidya tese nhindi tichidya ipapo tichiona kuti nyaya yapera yacheneswa. Mombe yechitatu yoya kuna mambo ndo judgment yatikupa nhasi mudare muno. Ndisairasira mambo kuti vangotaura mazwi adzawara sabhuku muripo mazvinhu zvatova nedarika vana vaizdo vanomumusha aizdo ndimambo chinangora hapana umbowa wauya kudare wataura izvozvo kuti havasi chii havasi mambo. So endai mugare nemhuri, mugare nekuwirirana, mugare vanhu vachiwirirana vachidanana vachiremekedzana nemazera avo nemazera avo murunyararo. Nyaya iyi haichazotaurwi futi, yakaramba ichitaurika iyo nyaya yavo yakudare. Pane judgment handizvi yataura kuti hapana umbowo inozoramba yakugumura vamwe hatizosviki. Ndo mashoko atinoda kutura nhasi uno pamberi pedare. Pane mashoko here kubva kwamuri kuti tichizosvika pakutaura mashoko iwaya vana chinamvura varidzi vemambo vakandirambira kuti hongu amai vakambobva pamba asi zvokuti pane mwana asiri womumusha kwete, hapana. Mashoko iwayo vana chinamvura vakaramba. Handiziviwo isusu kuti takawanepi, asi varidzi veumambo vakati kwete. Mai vakambobva havo pamusha asi pane mwana akazowiwa naye asiri womumusha umu, vakazviramba izvozvo. Vakataurika shoko iro rimwe chete rekuti miromo yedu yapumha amai vemhuri uroyi. Ndo chikonzero paita hurikiwa hurikuenda pana sekuru. Vakataurikana uye kunzi mhuri yatsemurwa nekuda kwemashoko, mhuri haisisina chimiro nekuda kwemashoko. Saka paakuda baba pakati penyu ndiye agamuchire chipfuwo ichi chiine chinangwa chekubatanidza mhuri. Iye baba ndiye anotaura mashoko ekubatanidza mhuri. Pachipfuwo ichocho, chipfuwo chobva chaurawa, mhuri yose yakaungana. Kana paine chinobikwa ipapo, mumwe nemumwe anongoitawo pisi kuratidza kuti tadya mundiro imwe chete. Inenge yasara inogona kutemwa hayo isu vedzinza tonodya kudzimba kwedu. Iine chinangwa chekukumbira vari pasi kuti vatibatanidze tisiye pfungwa dzedu dzenyama asi ivo vatungamire mberi. Yechitatu ndo yamanzwa iyo iri kuenda kuna mambo, iine basa zvakare ekuudza vari pasi kuti vana venyu vakagamuchira zvamakareva, chipetai nyaya yenyu pasi rirege kuva rinoita hasha nekuda kwemashoko anobuda pamuromo wenu.
Saka ndiwo mamiriro azvakaita, ndiwo mamiriro ndo zvandakasangana nazvo panhau yatakatarisana nayo yandave kudzorera kuna Vamarimo kuti nyaya yedu ndoba iri kuperera. Chiri kusara kwamuri ndechekuti zvinhu zvandareva izvi zvinoitwa riini. No, ndiri kutambira utongi hwaitwa nedare, asi panoparwa mhosva mambotina mhora unopara mhosva usina kugadzirira kuti ndichapara mhosva inozosvika pakupurisa mombe 3. Saka unowanikwa uri flat footed panyaya dzimuripa. So ndikwanise kunyanya kusimbisa kuti zvingaa zvarini maybe makandibatsira inini kuti mangapita zare kuti ndinenge ndakuzvimanikidza pate zvangu aurongwa ihwohwo hwanga usiku hwakakonzerwa nehasha chete. Nekocho handichiona inotaura ichiti hasha dzinoparira. Mukuparirwa kwaunoitwa nehasha unozoitwa zvimwe wakumanikidzwa. Saka zvakuda kuti muzvimanikidze imimi semupari wemhosva kuti zvinhu izvi mungazviite nenguva yakadii. Zvanyanyoipira ndechekuti zvinhu zvaitika pakati pemhuri, hazvina mutorwa pakati pedu izvi. Tazvinongedzera isusu pachedu, watorwa varipo ndanambuya wekwamuyawiri ndo watorwa, ende hatingagari nguva yakareba mhuri isina kubatanidzwa. Mhuri inoda kubatanidzwa nenguva yakafanira kuti tifambidzane, vari pasi vatitarire sevana vavo. Svege kuti uyu anofamba achienda kwake, uyu achifamba achienda kwake, nekuti nekuda kwemashoko tinogona kushayiwa mufudzi. Vedzinza vanogona kutiti regai timbokusiyai nekuti machenjeresa. Saka hatisi kuda kurebesa nguva ndokudzoka zvakare kwamuri kuti inguva yakadii yamunoona yamunogona kusimudza nyaya idzi tiite kuti nyaya iyi iitwe ipere. Ndisingazoziva kuti dare rinogona kutambira here zvakadaro. Tadiitaisa pamonth end yaJuly. Nokunga ndinenge because already ndiri pakurwisana nemonth end yaApril pane yokwamuyawiri. Besides izvozvo macommitments angu efamily okuti anenge achingondirwisawo. So kunodare kwedu rehwa netokumbira kwamuri kuti tseke tudzikesvike kuna month end yaJuly ndinenge ndamiramira semunhu unoti zvafamba sei. Tsika dzedu dzinoti baba ndo musoro wemba. Handiti nyangwe patinotaura roora pai panotaura zvemombe yeumai, handiti. Asi mombe yeumai haibviswi, mombe yedanga isina kubviswa, handiti. Izvo here ngataure tichifambirana ka. Mombe yamai haiende yedanga isina kubviswa. Zvireva kuti pane chese chatinoita baba vanofanira kuenda kumberi. Saka nyaya yenyu kana maakuitanga chekutanga kutanga kuna baba, baba vobatanidza mhuri yavo mochizoenda kuna amai. Asi kana maita kuna baba hamuchatora nguva yakareba musina kuenda kuna amai, nekuti amai vanotsamwa. Panozobuda shona inonzi mudzimu wamai wadambura mbereko. Panoona baba vachingoitirwa zvavo zvaamai zvichibva zvatevera mumashure, kuitira kuti mhepo dzacho tiregere kuzodzisimudza vana mai vatsamwa kuti mazvifunga imimi koinini wamakanongedzera. Kazhinji tinoti yababa inoenda mberi yamai ichiteera kumashure, dzakatoteerana, handizvo? Dzinototeerana panguva imwe chete. Asi nekuda kwemashoko enyamataura imimi nyaya inoda ichidzoka kwamuri kuti munguva diki yatinokwanisa kuti tizviite ndirini. Ezvino tiri muna February achangotanga. February ari kupera, toita March, toita April. Mukuona kwangu mwedzi waApril naMay papapa dai takwanisa kuti tazviita zvinhu izvozvo izvi. Tarega kusvika kuna July kuro. Nekuti July ndoona sekuti anobva azorebesa. Nepo kana tatarisa mwedzi wopera kwaJuly taakupinda mumwedzi wemhepo.
wandisinganyanyotendera kuti tibate zvinhu zvakadai izvi, nekuti chiri kudiwa apa kubatanidza mhuri. Mwedzi waAugust mwedzi wemhepo, handiti hatidi kuti tikumbire, zviri nani tikumbire kudzikamiswa kwemhepo dzacho tisati tapinda mumwedzi wemhepo, kuti patinozopinda mumwedzi wemhepo uyu tinge takachengeteka nechekare, tsvege kuzowanikwa tichisangana nezviitiko zvinotipa kukahadzika kuti posei zvadai. Saka ndichikumbira kuti dai mwedzi waApril naMay tashandisa mwedzi miviri iyoyo kuti zvinhu izvi zviitwe izvi. Ndikutendzwa mureo ndingatokumbira kuna sekuru kuti asekuru mukunzwa nyaya kana kurati ndakubatanidza mombe dziite 3. Saka tete raproposwa nachinamora kupera kwaMay sekutaura kwakaita muchinzwa kuti zvinenge zvida kuti zvababa zvotanga. Ndikumbira kuti amugoneri kushifta kubva padheti renyu tiende tese pana May pacho pamanzendi yangu. Iwo nemusikanzwa iwo. Nemusikanzwa iwo. Ndinodzoka ndikanamupedzese kupera kwaFebruary idzi. Mandinzwa. Ukukwenda unodiwa. Urikudei uku. Urikudei. Ndikumbira pedyo mureo. Yawangoita sezvataura waudzwa kanaka. Vamwe vangu vatokudendesa kumberi. Ande zvawakawirirana nasekuru muna April ibva waita zviitwe muna April. Kwete isusu tataka padenda iri muna February ndakatendera naye. Uinzwa iyo izwi. Iwo kutotaura zvekuApril vanasekuru vakakuti deadline yaFebruary. Apa enda vandaisa baba pamberi. Ndikati hauende kwaamai usina kuenda kwababa. Baba ndo vanotanga. Mukanya makaita mvumba. Mvumba iwowo mari kauchibuda. Mumanya-manya. Hatidi kuti tikanganise zvakataurwa nanasekuru. Asi kana vadaro tinongodzoswa kumashure ikoko kuti zvinhu zvitiite panguva iyo. Munomhanya-manya. Muri kana zvichiita kumuenda kuna baba mukwereta zvinhu zvifambe muzopedzerana nababa. Mbiri dzikamhanya idzi nemusha nemambo tinokumbira kuti zvayo ikozo anda kupedzisira asi mbiri idzi ukakune kudzodzodzi. Ya, ndozvanoenda kutotaura futi. Dzinogona kurema napi dzese kakawanda handiti, asi dzakakasikwa yekubatanidza mhuri handiti, ndeyekwanani ndeyekwanaseko handiti. Kona kuti taita zvakababa takasika kuita zvakanamai nozvanzofanira kungotedzana handiti. Kwamambo ndimi mambo wakare handiti, mutsvaga yezowe kungopedzisai maiwa kuti muri kundipa pakapa. Saka rinowanzoda kuti musununguke kutotaura pakakurerukira handiti. Asi konezvimani maguidelines ekuti mwambo watoti July toenda kupinda mwedzi handiti. Ini chititaurirai padhuze papa pakausunungire papa. Mwambo akugarerusa kuti kana dzakambouya mbiri iyo mhuri neyekwanani sekuru achakaberera nemudzi handiti. Izvo zvakasika mumboya zvipi izvo dziri 2. Mwambo vari kutonzwa sisi kuti nhatu dzogona kuita se urema ka1 oimbobhodwa zvinoitwa izvi ichizoita sezvayo. So sununguke kutaura ndinoza mashaviro nehomwe. Muri wandiri kukumbira ndatiiswe pamonthend yaApril. Monthend yaApril ndokundichikumbeka. Hatigone kuti tidzokere. Zvinoita zvamakawirirana nasekuru zvavataura kuti tiri paFebruary. Zvinoita kunge takwati zvamakawirirana nazvo mabasa. Kwete kudaro. Tinzwa nasekuru muri muno ka? Mama vawirirana mwedzi February, end of February. Mama vatowirirana naye Claudius. Saka Claudius chipo chiri kuitika. Ngatiregere kuita zvokudya nguva chiita sekuti tiri kunakiswa.
Ndakataura paya ndikati nyaya ikai inoita sekuti yakareruka asi mhuri yatsemurwa nepakati. Mhuri haingagari yakatsemurwa sezvayakaita izvo. Iwewe ndowakagamuchira February kuna sekuru. Saka meaning kuti patakatotanga kukurukura muno waitoziva nechekare kuti kuri dambudzi nemombe zvichienda pana sekuru by end of February. Saka sichikanga to end of February chakunongodiwa kuwedzera mombe pamusoro. Ndio ipapo ndo pandati pazvazo pamidzire imwe mombe. Ndio papo marongero angu angari. Dana mangombe mombe ngadiyo. Munotori nezero. Chitsvaga kokumbira mombe idzi. Ozo katsvaga kokumbira mombe mumasawira ako. Woita ichiga ichi chopfuura ichi. Wozonobhadhara ako end of April. Wozonobhadhara kwaunenge wakumbira mombe. Uri chikudiwa pamutumbi womombe ka. Mutumbi womombe unoura enda haisi atikuda mombe yekuti munosarudza kuti yarohwa nefoot and mouth regai tichimbotora iende kuno. Apa mutoda mombe svinu yakasimba asi ichiurawa. Zvingafadze mombe yacho ikaita nhema asi iri mombe yakasimba. Iri hono. Ndoenda kwana baba iyoyo. Ikwana amai zvinenge zviri kwavari. Asi yababa inoda zvokureva kwandaita. Inotsvaga mombe idzo. Tizviite muna March. End of February, March, tichipinda muna March. Wobva watosa shoko kuna baba vako vadzawara. Baba mombe yapo. Vadzawara ndovodedza mhuri youngana. Vadzawara ndovozivisa mambo kuti mambo ndozvapo basa robva raitwa. Zvichipera vadzawara zvakare vobva vapa mombe nembudzi mobva matungamidzana nemhuri. Nokuti mombe yakwasekuru iyi haitoendi nhema kai, haingoendi iri yega isina varidzi. Mombe inoda varidzi kuti vaiperekedze ndokuratidza kukotama kwacho moenda muvapa. Vadzawara vachitungamirira zvakare nokuti ndo baba venyuzve. Tobvepo mozopedzisa ine kwamambo. Kana kwamambo mukazoita end of April kana machema zvakaomerai asi izvi ngazviti munokasika izvo. Muna March munonga zvito. End of February patosvika mid March ngatizvite. Saka patetete muna March akambomira seko pakalenda paCentral 7 weekend yekutanga. 7-14 21 March. Weekend maviri matatu wa 7-14 kana 21 March. Pasero rugarika. Vadzawara. Manzwa mazuva andataura. Yatizviitei chibage chisati chaoma munda chichine unyoro zviitwe zvese zvipfuure. Mazvita ndatenda fanira nemashoko here ndisati ndapeta hangu. Ndakandichikumbira zvangu ndikumbira uri kundiyo ipana pai kuti yese izuri yangu chinoitika ndechekuti ngavakudze rudzi nokukudza utungamiriri hwendorumbo ndozvandinokumbira izvozvo. Kana ndisi utungamirira sabhuku wavo mambo wavo rudzi rwavo ndozvandinokumbira kuti zvive zvinokosheswa nevanhu nokukudza kana amai vavo nanambuya vavo ndozvandinokumbira. Asi kune vana vaisito vari panapa ndikukumbira mambo kuti mambo vasataurwa nemambo shungu ngadzive dzemuderera ngadziverere shungu zvataurwa nemambo masinzo tidiyoyo watidichira tauda rugare rwurepo naye Claudio tinokumbira rugare nguva runoitwa semugari wakaita nanaizonenaamagunanaizogunanani takanga tisina nyaya dzakadaizvo asi nasinotaudzwa nezera renyini isati simufara izvo tinofara kana tichibatana pamwe chite zvinodzibatsira dziri muno yagogo iri muno yaareu iri muno yaadzawara iri muno ndo mushando avana baba vari panapa tinozwa kuti vana vedu saka tinokumbira munyararo tinokumbira kunzwanana kana maakuitiwo zvamudziri maakuitiwo zvokuti akunzwisise agosakwangu isusu tinenge tichikuita sasa tinoziva kuti tinoda rugare kuvana vangu vese handinowa ndinopeta ndatenda mukuru wangu mazuva angu anaoa Varewo muno zvekutaura. Kuna tambidzwa zvakayamambe zvatikudza
inini ndingangotaurawo zvangu kuti apa panga patotoomera tinzwe mashoko akadaro sokuti ambaya vanotoatete vamai vangu kuti tizonzwawo mashoko akadai aya. Ini ndiri mukuru kure kuno aisi vanga vari vakuru kwandiri handiti isanga titoshama kuti iye akazwana kupi ari mwana mudiki anotowo chipo chemwana waaisto asi mashoko iwayo takashaya kuti akawana kupi zvanga zvatotoomerawo mumusha umu kuti zviri kumbofamba sei. Vanokanganisa tisu vanozvibatanidza zvakare tisu ngatirwirei chakanaka tidzidzise mwoyo yedu kubva mune chakaipa. Hongu vakakanganiswa chokwadi asi tikabvuma kukotama tikabvuma kugamuchirwa nevedzinza tikaramba takaomarara pakusawirirana zvoreva kuti kunyange vedzinza vanoshayiwa pavanopinda muupenyu hwedu. Vana vasunza ruoko kumashure pamusoro baba ndonga mutoko amapa kuni amai pangi amini wachisunura kana achikwanisa zobhadhara pambuya ambayo ndoni mambo nevashawasha ndinotenga kutoka kwamaita vachikutsa achadakumbira kumukoma wangu kuberopa ndichokuti achada kunonzwa chibva kuno kwamambo sove kwatuta kuno handinini menachi handikazonobva chidzi anotaura mashoko pamusoro pezvekuti aizvasina ambayo kune vamwe vanhu ndindakambomutaurira kwamuyari richitiri baba anatanizoziva mukoma kuti mashoko ainotaura vamwe vanhu vakambomira sei nesuwo vanokwaizwa zvosvika zvasvika zachaka kuti kuseri kwamambo uno vari pajudgment toziva kuti tizoka zvaichiti pane zvaitika ndokuti vamwe tatinawo rega timonzwa sekumozopedzisira tangoda vaviri chete musikana namureko una musikana angasunzwa kose hakuna ndoda kutendai nekutonga kwamaita isusu semuraiti tinonoita kusikana maita zvinhu asi chishuwo chedu sevana vaizwa kuti zvakare nehama yedu mwana vabodo asina kurasana tinomuda kuta kuti asitade kuti tidzidzisane tizive zvekutaura nepekugumira sehama nehama kuti kana tichitaura ngatisirei ukama hwamangwana tizogona kukaenda semhuri imwe chete chandangokumbira kwari ndechekuti dai zvaibvira tadzokera futi mumusha angozotaura kuti ndakataura zvezvarudzi asiri zvokuti isusu munhu aizotigona kupinda musha takasununguka zvezvo vanga vachitaura musha zvichitenderera musha wese paangosvika ndengerinyaya hatizivi kuti ngazvifambise sei kuti tiadzokere kutaura kuti ihama dzangu kutaura ataura kudhara panzi namambo arubvisa mombe yevashava chachiuraiwa tichidzima mhepo iyi zvinotaurirwa kutaura saka hazvina basa rokuti aende zvatoita kana riri botso atada botso rake ipapo pamombe iyoyo. handizvo takumirira pachauraya mombe tese tiripo katisivashawasha tese tiripo handiti ndipazvinotoitwa pamusha ipapoka iri basa rinounganidzirwa musha wese andizvomurehwa ibasa rinotungamidzwa mashoko aya imi baba moatanga asi manasahwiri anenge achiita basa rake zveipapo ipapo ndipo panofanira kugadzirika zvinhu zvose ipapo musha wese uri pamwe chete porega kuwana munhu anoenda neshoko rake iye raanenge akabatirira mashoko atiri kupa pano nemune chipfuwo chatiri kuisa ichi ndeyekugadzirisa pese pakaresva rurimi kuti zvinhu zvese zvipinde mugwara. Anenge anzwa shoko rekudzorwa pakaresva rurimi ukaenda waane rako usazoti kana wagumburwa woti ndagumburwa sei nekuti rinenge rarehwa raudzwa varidzi vedzinza kuti vavhumbamire mhuri yavo. Saka kana zvaitwa izvozvo matsahwiri aripo vachitukirira vachitaura matsahwiri atoziva mashandiro avanoita tinovadana toita tovapa basa ravo oita basa ravo. Isusu tese ngatibva itanzwa kudzorwa ngatibva itanzwa kuremekedzwa ngatibva itanzwa kubatanidzwa parege kuzowanikwa anosara akabatirira pane chakaipa. Tese todzoswa mugwara rekuremekedzana nekugarisana sevana vemunhu mumwe chete. Mazvita zvinonzwa baba mwana wokomana mukuru waizwa nasekuru handisina mazhinji ekutaura
ndinokupa kutenga mukuru vanhu tagutsikana nezvese zvakakurukurwa masvondo apera nezvakurukurwa nhasi tiri kugutsikana mukuru vanhu naita sei. Aiwa kwakanaka. Ndini mwana mukuru waisi handiti chikuto Claudia asi unotaura handiti iko kwaizo ngaushaya futi kuita sei kutaura tinogara nerugare tichimira process yekupedza nyaya iyi kusvika yaita sei kusvika yapera handiti ndafara zvikuru kuti Claudia abvuma akazvidede akadzikama handiti so paukama hwedu magaro ataida netogara magaro api iwo achikudzana nemazera edu nokuru wanu nokuru wechimira process yekuite sei vamwe vanobvunza kwanzi kuti handiti handitogara norunyara tese mativi chi mativi ese chimira process yekupedzwa kwekungadzo kuvanhu panamo murehwa pananga kubvunza danga uya kutondita pananga sekuziva handitika achiti kushandisana kuti ndaya kunozozonditapa anondipesa sevenkomambotakuti handimazvizoka ita Claudia pakaita tomusunungura handiti mazoka handinoti Claudia nditinomuviga ndoviga Claudia handiti hama yangu handitika ndaida kuziva kuti ndikini zvamira sedauya seven apananga sikuziva anondipesa ndakitaudipesa kwaniso asekuru gwada upesira aiwa ndikutenda yena chinakora ndikutenda yamuriwa ndakamirira kwangu wamunyawiri tichikufara kwazvo nemabatira bata nyaya iyi kwedu wamunyawiri Claudia akazviendeka zvakare akabva nyaya yake sezvaitambwa nedarine saka mazwi angu kwaari Claudio sasekuru vake abereka baba vake tiri kuti Claudio watokura mumusha wamarimo ndiwe wako ndwasababa nevamwe nedzimwe dzakawanda mazwi muzukuru muromo muzukuru iva nemuzera sababa mamazi anotaurika anotaurayo anokuparira takutarisa kwauri kuti ndiwatonofanira kuti titodzwa nekwauri chikupiwa zadziwamuyawiri uchitibatsirawo semuzukuru wedu ndakukumbira muzukuru kuti kubvira nhasi chirega unotaura zvisina basa rega kunopinda pausarevera upwere ndakuita mukuru uvake musha ndatenda. Aiwa pakanaka ngatisununguke hedu tisimuke nyaya isarira mumaoko menyu murehwa kuti mhuri yose yakatarisira kwamuri kuti muzadzikise zvasungwa nedare. Aiwa ndokutendai nerunyararo rwatagona kuremekedza kunzwanana uye kugona kukurukurirana tichiziva kuti tiri vana vachinambora tose mazvita.